Right, 2015 ndo pakati yaka mgoma Dayton Somanje kambo kamanzwa pakanzi kusero wandawe naye ikakanyorwa naye ka Josephat Somanje achifamba chikwata che Penga Udzoke. Right, tiri mberi ka part 2 tichirangarira ka mgoma Dayton Somanje vakatisiya kakuparenya to muno mudhorobha reHarare musi wa 7 April 2015 vakanoradzikwa ka kumarondera kumarinda kwa Meki kuti zorai murugare ka chibaba chipenga udzoke. Nokudaro atitaure zvakawanda zvepenga udzoke kana tisina kutaura nezvemumwe murume anonzi Kenge Mpombera. Vanhu vese vanomuziva Kenge Mpombera kuti aiwa ndeumwe zvekare akashanda nepenga udzoke kwenguva yakareba. Regai timunzwe achipinda ka mudarire Kenge Mpombera. Ndinoitwa Kenneth Somanje. Kwete Kenneth Somanje, Kenge Mpombera. Tikuda Kenge Mpombera nditika right. Kenneth Somanje aiwa kamukoma wawo mukoma tagara tinotowaziva isusu kana singazivi mukoma Keni Somanje. Nekudaro regai nditsvage kuti mukoma Kenge Mpombera vanowanikwa papi. Kenge Mpombera vanowanikwa papi chaipo. Inomesha temperature yepuresha hemeni katatu. Zimbabwe yese yabvunzwa munhu wese uri kufara here vakati hemeni katatu. Munhu wese ati hemeni katatu. National FM nechimuti hemeni katatu. Vanotamba muri kutamba, vanomwa muri kumwa kusvika kwaedza hemeni katatu. I'm in Fruitman, lyrical magician, Papa Lily Kili Donna. Big up National FM Magic. Ndinoda munyatsokuteerera lead rakarohwa ipapa.
kuti anokuda ari paka kunyepera kuti anokuda ari paka kunyepera kuti achakurora ari paka kunyepera kuti achakurora ari paka kunyepera kuti anokuda ari paka kunyepera kuti anokuda ari paka kunyepera kuti achakurora ari paka kunyepera kuti achakurora Kantakura dzakafanedzika Sekai Antonio amai Paida akuti zvakareka Joyce Mabel amai Prince ndetwa rangarwe Mpombera ndiri muimbi sitari kuimba naro ndetwa Kenge Mpombera mune zvemagitare ndakapinda pamusana pekuti ndakasangana newakomana vana Penga Udzoke Josephat ndivakaona naClever Somanje waipinda pachikoro ichocho chinoitwa Nyambire Primary School. Josephat aimboya negitare rake kuchikoro vanhu vachimuona pamabreak paipa pachitoro vanonokonzekera muklasi vachimuunganira achiridza saka kubva ipapo zvakangotanga kuti ndakidzawo Josephat wewe vangotanga kundifarirawo ende papurazi vedu pataigara isu painakidza kupfuura mamwe mapurazi anga akakomberedza saka ndopaikwanisa kuuya bhendi paimbo saka vakomana vachiuya papurazi apa zvakandinakidza kuti vakomana mumwe toziwana kuchikoro vamwa ende vauya papurazi pani pedu ndikataurawo nemukoma wangu kuti mukoma shamwari dzangu dziyazodza panapo zvikanzoda kuti tiite saka ndachikumbira kuti vaitiro zvakanaka kuti vazive kuti tasvika pane mumwe wedu ndobva wandibatsirawo nezvakandibatsira nazvo mukoma wangu bva taita kuti tibatane nevamwe wangu iwe zvawaikumbira kuna mukoma wako kuti uitirwe iwe zvinofadza vamwe wako vanga vachivazoridza apa vari vakomana vePenga Udzoke chachirichi kunyanyanyanya zvakaita sechikafu sevaenzi uko vangu kuri kufamba kwekuti kana vakasvika vanotadza kuziva kuti vanotangira papi panguva iyoyo
vanga vachiri kumamchi kuenda kuchikoro ena naJosephat kana kuti zvechikoro zvazvamira nganda kusenza asi Josephat anga achienda mberi kukwana kwandakaita ndekuti sevana vanga tambirana mune zvakanaka takata kuziwana inini ndandakupesera ndichiti pakushanda kwandaita taipiwa ma-off days one day saka takatanga kuchinjinura ma-off angu nja ndoaunganidza mazuva ekutanga ndasingazoti zvingafambisa asi ndakanguva achinjinura paya kuti iende paweekend off yangu ndomba yaenda zveshuwa paweekend riri zuva rimwe chete ndakashingirira kuenda kwavairidza vakomana vairidza kuchitungwisa kwandaishanda paya basa kunobva razoperawo Josephat ndombati anouya kuno ndobva ndauya kune vakomana ndomaiwira ndakaita kune vakomana vepenga wadzoke. Right, panguva iyoyo wakapinda kupenga udzoke wanga uchienda kuti hapana chandaiziva kuti ndinoneza semupenga udzoke nekuti inini ndanga ndisingagoni kuridza kana zvekuimba zvacho ndasingagoni asi zvekutamba izvi ndozvandaigonawo zvangu saka pandakasvika vakomana vanotambira ndikasvika ndikagara navo tikatanga kuenda kumashows. Saka panguva yacho iyoyo penga udzoke yanga yakamira sei panguva yawakaenda iwewo? Yanga yakamira yakadai so topinda kumusoro kwaiti totanga neline up yemagitazi pamagitazi lead guitar yanga ina mukoma Josephat rhythm yanga ina Clever Somanje then bass guitar yanga rina Laisani Ngorovera ndio backline handiti ndasiya munhu wari pabackline madrums anga ina Mick Fadwick ndiye ndekwe then todzokera pafront panga pana Dayton Somanje Marufungo Rovera Innocent Nyawani kana kuti Matupa ndiye anga ari pabheki rimwe rakasimba racho ini zvekungovaziva ndakatanga kuvaziva 84 asi pandakazoti vakuzoridza yakupangwa kuma-87 kuzobatana navo pandakabatana navo ndakazopinda mavari kunyasa kuti ndapinda 1990 1998 takangoti takapinda vava muchitungwisa pandati 1990 tiri muchitungwisa imomo 1991 tiri muchitungwisa imomo saka pakuita mashows taibuda tichienda marondera tichidzokera kuchitungwisa tichienda marondera tichidzokera kuchitungwisa svika mukoma Dayton azoti no tafunga tinogara kupi kumarondera ndetwa Rangarira Mupombera ndiri muimbi zita rekuimba naro ndetwa Kenge Mupombera. Saka makazofunda chikoro chikapani tapedza grade 7 takazoenda kuGabaza ndokwaiwanika sekendari ndobva taita form 1 form 2 3 ikoko ndobva tamira takadaro. Right, mune zvemagitare wakazopinda sei? Mune zvemagitare ndakapinda pamusana pekuti pataipinda chikoro pataitaimira kuti tizonyorawo grade 7 ndo chikoro chainyorawo grade 7 mumaprasi changa chinzi ndo chegovernment ndobva takasangana nevakomana vanapenga udzoke Josephat ndvatakaona naClever Somanje vaipindawo pachikoro ichocho chinoitwa Nyambiri Primary School. Josephat aimboya negitare rake kuchikoro vanhu vachimuona pamabreak pai pachitoro vanonoka kudzokera muklasi vachimuunganira achiridza munguva yaisauya naro iyo matauriro ake anoti kana ndisina kusvika naro chikoro ndaiviga musango ndozotora ndakudzokera kumba saka kubva ipapo zvakangotanga kuti ndakidzawo Josephat weyo vangotanga kundifarirawo ende papurazi vedu pataigara isusu painakidza kupfuura mamwe mapurazi anga akakomberedza saka ndopaikwanisa kuuya bhendi paembo ndopaikwanisa kuuya bhendi murungu wacho aibvumira kuti bhendi ngarirese ngariuye wamoiti kumuneta noise saka vakomana vachiuya papurazi apa zvakandinakidza kuti vakomana umwe toziwana kuchikoro vamwe ende vauya papurazi pani pedu ndikataura nemukoma wangu kuti mukoma washamwari dzangu dzinozoridza panapa zvikanzoda kuti tiite saka ndachikumbira kuti vaitiro zvakanaka kuti vazive kuti tasvika pane mumwe wedu ndobva vandibatsirawo nezvakandibatsira nazvo mukoma wangu bva taita kuti tibatane nevamwe wangu endeni iwe zvawaikumbira kuna mukoma wako kuti uitirwe iwe zvinofadza vamwe wako vanga vachivazoridza apa vari vakomana vepenga udzoke chachirichi kunyanyanyanya zvakaita sechikafu sevaenzi ukwangu kuri kufamu kwekuti kana vakasvika vanotadza kuziva kuti vanotangira papi mukudaro imomo vakomana vakaona shuwa kuti apa panzvimbo iyi inoita sei panonakidza ndokubva varamba vachiita sei vachidzoka ende mukudzoka kwavo ini ndinda kutotumwa nemamanagers kuti vanga kuziva kuti ndovirana nevakomana nanda kutotumwa nemamanagers kuti tikuwanda mwedzi uno unokwanisa here kuvaendera ndotokwanisa kuenda kwavanogara kunotaura navo kuti kumwedzi uno ichicho toti ano zvakasununguka ndototakura futi mapepa acho ndoenda nawo. Wakazokwana sei? Kukwana kwandakaita ndekekuti sevanhu vanga tambirana mune zvakanaka saka ndakazopesera ndakapuwa ofi ndoiregerera zvikaita kana kuti 4 days kuti ndinospenda weekend yese ndinechi nevakomana kwavanenge vachiya
svika Josephat anyasozoona kuti ashwa ndinenge ndine shungu nezvavari kuita zvavari kuita. Pandaishanda pabasa ndobva razoperawo Josephat ndombati anouya kuno ndobva ndauya kune vakomana ndomaiwira ndakaita kune vakomana Upenga Hudzoke. Right, panguva iyoyo wakapinda Upenga Hudzoke wanga uchienda kuti? Hapana chandaiziva kuti ndinonoita sei Upenga Hudzoke, nekuti inini ndanga ndisingagoni kuridza kana zvekuimba zvacho ndisingagoni, asi zvekutamba izvi ndozvandaigonawo zvavo. Saka pandakasvika vakomana vakanditambira ndikasvika ndikagara navo tikatanga kuenda kumashows. Kwaiti Daito Somanje, Josephat Somanje, Clever Somanje, Laisani Ngorovera, Marufu Ngorovera, Lamek Fadwick, anova ndiye Nhekwe, then Richard Mtisi ndiye muchindai waorganizira kuti unoridzira papi kana achinge akuridza ndiye aizonomira pagedhi. Ini zvekungovaziva ndakatanga kuvaziva 84, asi pandakazoti wakuzoya zoridza yakupangwa kuma 87 kuzobatana navo. Pandakabatana navo ndakazopinda mavari kunyasoti ndapinda 1990. 1998 takangoti takapinda wa muchitungwiza. Pandati 1990 tiri muchitungwiza imomo, 1991 tiri muchitungwiza imomo. Saka pakuita mashows taibuda tichienda marondera tichidzokera chitungwiza, tichienda marondera tichidzokera chitungwiza. Svika mukoma Daito nazoti no tafunga tinogara kupi kumarondera, tukatafunga tinogara. Right. Pawakabatana nawo vanga vane album ripi? Pandakazopinda kuti vamborekodha 2 singles kumashure. Chinhu chavaridzi, Vandadandavire, iPolitics, tezvakavaipfuma. 2 singles ndikumashure. 2 singles ndizomashure. Saka pandakazopinda nevanga vaita album rekuti kwatakabva nenavo. Ndovanga vaita. Nana munofamba muchinditaura. Vainana Sisi Zichani. Saka pawakazopinda makazoita album wako ripi racho rakazoita wako? Pandakapinda ivo ndovaita nekuti ndakapinda risina zvandaizivawo mukwata, asi ndakasitanga kudzidziswa kunzi no tokumbira kuti ufambe nemukomana uchiona tanonamira sei maposters. Ndikati alright no problem, tikafamba nemukomana tikaona kuti maposters achanonambirwa sei. Pandachinzi ndiwe wakuchiita sei wakuchinamira maposters. Pandatanga kuti namirawo maposters ndo basa kugombera ndakatanga kuti ndakuita mubendi. Tell me
vadandawire kwambuja achipinga akumaunde kuinani akuzo makulu walao wakatatu jo daito Somanje malemu alikona kuja penga uzoke zizo kwa nyimbo cia ndanda ma 7 single gandanda akilita pika na kurije manjaji vachosire uli akuma kumapraza kwa dowatiko kwa hembure akuimbwa famu alinkola kuchitungiza elekati nzoti vakafamba seko vakatama sei kubva kumapraza achiuya muchitungwiza ngoma dai kupinda mudari zvakanga tichigara kumaprazo tabva tichiuya kuchitungisa kuti takanga tiri 3 vabereki vedu pavakaritaya vamwendo vabereki vakasara kubasa saka aone kuti hatingasiyane vakateera isusu makabva muri vatatu nani inini Clever naJosephat ndisu takava kuzogara kuchitungisa tatsvaga imba yedu vamwe vakati hatingagarewo kupurazi ikoko musipo kokuti practice inotinetsa ndobva tagara paimwe pamba panonzi paMrs Lobo ndokurememba mai vavo zvinhu vakashaya paMrs Lobo vakakwanisa kutichengeta tiri 7 kuda Rozi tanga tisati tanaye Rozi takasangana naye muchitungisa Rozi hatingati ndewezera redu munhu watingatoenzanisa naRozi akanga ari drama nekwe uya ndiye anga ari muzera raRozi Rozi anga ari munhu ati kure anga akutoziva saka munhu uyo kuti aikwanisa kuwana ma-instruments angana sekuru vakaenzi Mugadza ukunotoni saka ndo vakanga vakamupa ma-instruments saka chishuwiro chekambani yatairekodha nayo enzi record and tape promotion vaida kuti tiite zvinhu zvedu saka vakazoita zvekuti tikwanise kuwana ma-instruments edu ayaya murudzi wacho akabva ndakuatengesa isusu tobva tatengerwa ma-instruments aya nekambani yayi saka tanga taane mukana wekusenza naye tichikwanisawo kumudi kukontrolana naye because tese tanga takwanisa kuwana kuziva kuti zvinhu ndezvedu tiri kudaiso asi Rozi Changi takasangana naye chingoteya nzeve padapura unanzva station unzwe kuti turu amaikani national FM kanibaya moyo kunzwa kuti tapi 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 manzwa kapongo mataitoni vachingorotsanangura kuti ivo vakafamba sei vakapinda sei muchitungwiza nekuda kwokuti vana mudhara vanga vapuwa penjeri right ndikaiti nzve kubva kuna Mukoma Kenge Mpombera kuti kumarondera vakazoenda sei kwamana marondera penga dzakaya kunoku 1992 musapende yetu April ndopa yakauya kunoku marondera penga dzoke ichiti Mukoma taiti ndo vakati tataura nevanhu kumarondera saka vati uya tigare kumarondera Mukoma Josephat vakatomboti tinokozoenda kumarondera sei one zvinhu zvedu pazviri tigadzire zvinhu zvedu tiri nzvimbo imwe chete zvikanzi naMukoma taiti aiwa ndo marongero ataita takasvika kumarondera chano ndofunga zvinhu zvedu zvinogona kutanga kuita sei kunofamba futi zvakanaka Mukoma Josephat haana kuita sei hawana kuita naro zvikavati hano ngatiendei kupi ngatiendei kumarondera kwavo Nandi boy Baba Nerangoma Dati Nerangoma National FM. It's hard to look right at your baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you. manzwa apo kazvataurwa naKenge Mpombera kuti vakasiya sei vakabva sei muchitungwiza chaita kumarondera regaiti zvakubva kana Chris Mukoma Kenneth kuti vakomana vakasiya sei chitungwiza vachienda kumarondera tabva ipapo mukadzi vasiyana tagara ndopakazoti bhendi ranga richiri muchitungwiza bhendi rakunenzi pakazoya uyu ainzi meya Chimanikire wokumarondera tiri pakati manje pechi mazuva ekushayika kwomwana kwomukadzi wataitonayo ndopakazoya Chimanikire anonditi Somanje tiri kuda kuti titombotorawo bhendi renyu timboenda naro kumarondera tikaenda naro kumarondera tombonosvika tombonoti timboridza
wambotiridzira show inonzi Independence. Toda kuti vanotiridzira Independence show Maronde. Ina kana mawiri anatakura naye tokutakura nako akaita kwenda kumarondera. Vana Taito vasvika kumarondera, vana meya uya vaita show vapedza show iyaya vanenge vakanzi imbonogara imwe muZANU-PF hall. Ndipo vanogara muZANU-PF hall. Vakagara ndofunga 2 months or 3 months futi handifunga gore rese vachigara muZANU-PF hall. Vana Taito timu ravo rese vachigara imo vagara meme chimanikiro yakandofunga akazoona kuti no muno mamuna best band beta nditore chi apana ndichongowapa dzimba kundikawapa dzimba kuti kuti hapasina achabuda pai band inobva raita rimuno tokupiwa kwakaita Dayton stand Josphat stand amene mwakazopuwa anenge vamwakomana vese vakazopuwa mastand wamwacho ndopawapuwa mastand wakucho vakadzimba dzawo ndokunzi penga udzoki yakugara kumaronde saka ndo mafambiro vakaita kubva kunoku Pinda mchitungwiza nekuenda kumaronde ndo maendero awo vangodaro vapiwa dzimba kumarondera vakabva vangogara ikoko takutoziva kuti vanhu vava kumaronde bhendi rabva ranzi rari kumaronde best mumaronde asi chatoziva bhendi rakatangira kupi muchitungwiza kumapurazi uko tizotanga kuti zvipanje muchitungwiza tichibva tauya ndokuzoenda kumaronde manzo apo ka so ngoma Kenneth ka best kenyu ndekapi imi panapa ndinoti pane album yandinoda yevese vari vaviri Dayton naJosphat bata muromo ndekutanga ndoyanyanya kuti kana ndakati zii ndofunga kuti bata muromo kana ndakwenda hangu naDayton pane rekodi yaakapesera kuridza yaakapesera mai manje yacho iyoyo kupesera iyi makumborenga iyoyo ndinoinzwa mumusoro mangu muchitenderera because ndoti ndikateerera makumborenga izvo ndozonzwa iyi yakaridzwa naFahimu ndikadzisanganisa ndinoona kuti pane zvinotaurwa zviri pakati pezvinhu izvozvo saka ndinotoifarira kuti kana muchinge mafunga kundiridzira muri ikoko mombonditi dzimwe ridzeredzei moti makumborenga pfacha ndinonzwa kuti nemisodzi inombouya ndakufunga asi gogo Somanje panziyo dzevana vavo kamuzwa kuti mimi aka vanenge vaimbotifarirei ndekapi ambuya Somanje ambuya Somanje ndikanyatsotarisisa ka pane kamboka kamunonzwa kanonzwe kwamunhenga kaya kaiwe kamboka ambuya Somanje ndo vairidza vaiimba vega vakagara pasi vachiimba vachirova pasi kudai Dayton ndobva atora that composition ndokubva aita album saka chimbo chocho achipere mumusoro mawo kana kufa kwakaita taiziva kuti ambuya Somanje ukateerera nyaya kwamunhenga aipere mumusoro kwamunhenga ndekupo kwamunhenga kushamba kwakamuchacha uko kwana chabwino uko kune munhenga famuka saka kune karukuwa kanonzi munhenga saka munhenga ikako ndo kavaiti vakagara vaimba muna munhenga oda ndikaenda muna munhenga vachirwa maoko kudai saka Dayton aita akateerera vachiimba iye ubva azokomboza dzati munhenga rekodi vazozvitora zvitai marekodi mazhinji aimbwa naDayton ukanyatsoteerera zvizhinji zvacho aitora mashoko aimbwa naambuya Somanje ndokuti ambuya Somanje vanga vaita vakagara vanoimba zvavanoimba iye achiteerera vanoimba zvavanoimba vazukuru vavo kumba kwizvo mukasvika pane dai kunzi vana vangu vanga vari pana mombovati imbai chimbo chaambuya momboita zvavaita ambuya vanokuitira action kuti panotoda munhu anotora foto video because vanobva vakuitira action yacho yese pane here pamukati mimi ichi chimbo chakaridzwa nevakomana aya vakachiridza mushure mekunge mezvakati zvaitika pakurarama kwavo titi pane mamwe mashoko avanozotaura mukurarama pange zvakaita kwatakabva kure nenhamo yei kwatakabva kure nenhamo its like pavakatanga kuita zvinhu zvavo zvese zvavo zvezvinhu zvokutamburira vachitambudzika tichitarisa tese kuti mufamily chaimo hapana aifungira kuti pangasvike munhu achazogara pamagitari kana kuti achazoita zvimwe zvinhu zvinoshamisa taingofunga kuti tichangogarawo tagara zvatakaita but ndichizotarisa so ndakazoona zvinoita zvichichinja kuti vakomana vakazokwanisa kupinda mumagitari isiso inini pache zvangu pano handida kurara ndichirota kuti ndichazogara ndichazoita workshop yekuti vanhu vanondisvikira ndine paworkshop ayo asi kuti ndakazongoona zvichingovuya kuti zvangosvikawo sekusvika kwazvakaita saka tinototenda kuti kutaura kwakaita kwatakabva kure nenhamo yei
akanana nhasi ndongoyeuka kuti ndikazvifunga nokuti patakabva kure namo. Ndakuenda ndakuoneka inini akunozorora right ndokanifarwa namukoma Kenneth Kasomanje zvisine yazvo kama regaiti nzopana kuti Kenge nokuti Kenge akazogumisira kuridza madrums kauku akaqualify sei saka ukaroi ndaitenda kuti kune mukomana komana anozikana zvakanyanya yakamboridza kamukoma makusibanda inzooshe airidza madrums anga achiri mufana madhezi aya patasvika pandamutsvaga pandamuona ngati mufana kwaita basa yakuno tapinda muchirongesheni pandamutsvaga pandamuwana asi akatombogeza svika ndigeza ndikati aiwa bhenda asati rakutanga yakuno handikuna mukoma ndaito pandaenda naye kuti mukoma uyu mufana anoita sei panoridza apa kanga rikashoti taitenda kukariba tozodzoka mazoro ehotel dandamira tobva tadzokera marondeni saka ndobauyawo shedu yaenda ndati mukoma mufana uyu zvikanzi namukoma aiwa havazive zvatinoridza bitreda waite se havaziva zvikana washena dondowari kana varamba haisi problem iwe chirega ndikubatsira kugadzira madrums aya kuti aridzike ndobva tatenga guru ndogadzira madrums achindidzidzisa kuona netmaswa netoso ndobva aita saka pakazouya mumuchini airidza futi madrums ainzi Jose former drama wembombera airidza nashoni bwana ndiakazosvika tichiri pakaroi ipapo ndobva taura namukoma daito zvikanzi drama ndiyo handei mune muchichinja tikaenda naye tikanoridza kukariba 2 days takadzoka tikaenda pamapinga tasvika pamapinga tikanza Jose ndakudzokera ndotaigara kutemwe saka taridza pamapinga patanga pataenda pamazowe ini pamazowe hotel paya ndobva takasangana namukoma Josephat ndobva wabvunza kuti kwasaka mukuridza bhendi pasina munhu wemadrums ari kuridza madrums ndiani since drama ndamuona kumarondera zvikanzi no rangayo ndiari kuita sei ndiari kuridza madrums kanzi akuridza madrums kanzi kanzi aonekda kumuona nhasi iye futi Josephat anoridzawo futi madrum saka akambotanga ndiene session Josephat achiridza ndokazoti chuya pandaenda pandaridza pepe pamazoho hotel tapedza kuridza pamazoho hotel pataenda kudandamira concession
ndofanire kwa meeting ndofandanzizoni iweyo kubva naso chirambira uchadzokere pagate ndiwatowe munhu wemadrums naJosephat Somanje uyo madrums uya kudzokera kuma backing vocals kati wozvikanzi vanga changoti bvemu kuti kodha ndega iyai tabva tasimuka pepa ibva tadzoka kuno kumarondera tapedza mashows kana totanga kuti tapractice imwe album vatatoenda norekodha album rere tasvika kumastudios zvikanzi kumastudios no munhu wamayanayeka ndiye chachane musambo wechi webhenga udzoke pane uyo wamakambotidzisa album rakaita sei rakapfuura maproducers aya zvikanzi muchamuona kana muchinge mabudirira futi kuunza album rechi HP tikati hamati panobva wasimbaradza ini shungu dzangu ndada kudzokera unoshanda kwandakaita sei kwandakajaira saka awa ndobva wasimbaradza ndikati alright no problem wanga wajaira kupushana nevanhu ya pushana nevanhu kukedukeka ende saka ndakajaira ende zvakaisairira kwete zvekuseka zvekuenda mberi saka tadaro tadzoka kunoko tati fambe ndobva ndisimbaradza Josephat ona watoya pane chimwe chinzvimbo chimbomira uri ipapo toona zvinofamba sei tabva taita imwe practice remualbum taenda naro album rero pana chimunosvika kutaridza kumastudios kana producer kuda zvona ndanga kutaurirai kuti munhu uyu ndiye ane musambo wedu album ratakaita ipapo nderekuti titonganisei ratakataba mukuita mashurenzi zvogotipeiko saka ndiwero madrums tumaalbum yayo ndivandaridza madrums iro yanga riri kutanga chitaura unenge achingoti ipenga udzoke asi munhu anonzi kuti asi drama wechi ndairidza zvekutaimira asi pana titongoenisei ndanga ndati inini pastage zvakaita kuti ndiende pastage ndichifamba nepenga udzoke nyange ndichinzi ndaenda nanamera maposters asi ivo pacho zvavo nenini mukufamba kwangu ndainzwa ndiega munyama dzangu kuti no vakomana vanoita sei vanondifarira ende zveshow vachiita sei vachindifarira nyange pasinawo panondiratidza kuti apa wakuita zvokuti ndione kuti vari kuita sei vari kundifarira ndineyeuka penga udzoke tichifamba nayo pane pamwe payaimboti muri kumashows vakomana vobva vati tikumbomanya kundisiya mari kumba tiri kudzoka mai manje ndanga taita matorings ekutopedza kana kuti 2 months muri musango ndombainzi izvoni tinombomhanya kunosiya chi mari asi ndaita zvato vakomana kumhanya kwauri da unosiya mari kumbaka havasi kuita sei havasi kudzoka asi kuti nditaure manje kuna mukoma Josephat kuti ndo zviri pakomana kuenda kwauri kuti havasi kuita sei havasi kudzoka zvaindiremera andimaona zvaindiremera kuti ndikutaure ndobva ndatanga manje kusimbaradzana naJosephat iye Josephat ndiaitanga kuti vanouya totati munguva togara pakanati kiti yasetwa tonogara pabus terminus paipa chimirira vakomana chadzika zvese zvatogadzirirwa tona vakomana vanoita sei havana kuuya asi Josephat manje hamene kuti simba rachiro airiwana kupi raizondiudza inini kuti no netime dzavakomana vachaita sei havachauya hande tinoita sei tinoridza iyo zvaitondishamisa kuti akuudza inini kuti hande tinoridza ndisingaite sei ndisingaridze ini ndini munhu pageti ndandojaindiwo wepamusuwo ndinekondorora geti anoti chande tinoridza ini ndirijaindiwo pageti toenda zveshopa masvika toita sei andimaona ndobva ndati nini panapa panenge pane bhendi rimwe rinoridza but kana pachinzi pari kuridza kumwe bhendi awa dzimwe nguva hawakwanisa kuita sei kuridza unopada kutozoona kuona zvimwe bhendi pakashota vanhu vakaita sei unotaura kuti pakashota vanhu vakadai tobva taenda notaura nevane bhendi tese vakomana vobvuma toyasa kubatsira wouya ndichiri kuya kwa rimwe gore takaitika zvakadaro so ndichida kutsvaka kudzidzira gitari ndaisatorigona gitari racho naJosephat aiwa iwe wabata gitari ndikada ndigone zvikanzi ukabata nekutamba kwaunoita kuya zvinoita sei zvinofamba ini ndine nchisa zvanenchita kuno saka zvakandipa chiwindi zvocho chekutakura gitari rere pastage makazara vanhu so asi ndisingariridze iwe ingoshaura upindirana ndingofamba parinonzi songo yamunyutiro yakunguruka paipa iyo chinja kubva kudi ndoenda kuredhium ndotanga kutamba ndosiya rangu gitari pasi ndotamba zvakaoma zvokuti vanhu vanokangana kuziva kuti ndiye uye kana kuti gitari yake harisi kuita sei harisi kuitira mazvana saka kubva ipapo zvavangotanga kundituma kuti denda gonawo svika ndakuzoti ndachinjwa taipromotwa ndachinjwa zvikanzi usiro kumira pamwana promotions akawanda
tanga uchinzi tarisa chidhindo baba chidhindo ozonzi chidhinda apa mbotanga ozonzi pamba ticket ulibatisa munhu cash box mshona kuti mufambira naye zvikandazonzi ndigare pacashbox ndiri pacashbox ndipo ndakazoita pfungwa dzekuti vanomboti vanozii kupinda paipa nombo ruwaro wacashbox nitedzera madrums zvikandatora kastyle kacho ndaanako musoro but ndasandambodzera vanhu pastage saka zvandaita zvese ndasazoti ndaitona ari kuti asi ari kuzvionawo saka pane rimwe gore rakazoshanya Josephat amino kwanga ambofambawo ndipo tasara tichiridza bhendi tasara tichiridza kudaro ndopakanzi izvoni nadhaitoni ngatimbodzokerei kumba munombonosiya mari kumbadhara nitozvisimudzira rwendo rwedu saka patakadzokera kumba zvikanzi vakomana takaneta saka ini ndindatsvaga motikari apapo ndakaita zvakaomawo zvishoma nokuti ndindatsvaga motikari ndabva ndati vakomana iwo usatsvage motikari tatinaita pamandarweni yakafira paruwa yakangobva vhirire kumashure tichingosvika pagaraji reparuwa ndabva ndanonzi chima inotsvaga imwe tione kusumuka vakangosiya mari tobva taenda saka ndabva ndati vakomana iwo usatsvage motikari kwatsvaga motikari uchaenda ndiwe nadhatoni wakwamuri 2 saka zvakandinetsa bva ndangosvika kumba bva ndarara pandakazopepuka ndakamona vakomana vakuya 1 saka kuseni kwamangwana acho vakomana ndobva varasanarasana vanoridza vaya kwakaenda kumadrums amene kwaenda umwe vati ndicharwara saka kuseni mukoma dhatoni nobva vaya nemotikari bvatanga unoka pamba pamwe zvikanzi shamani mukakokorodza vanhu vese ndavaya nemotikari apa vanhu kwakusana kuenda kubasa kwakusiri kuti akuenda kubasa anzi mazuva awandisa tikati manje unhinga wamadrums akaenda kumacheke saka kuti tomubate zvinotodetsera plus umwe weridhi ari kuti ari kurwara zvikanzi hande kumba kwake weridhi wacho muchinda weridhi anobva asvikirwa chimwenzi iwe zvawakaita ndokungonzi uri kurwara zvikanzi handei avanga ari muzukuru wake vacho zvikanzi handei saka muzukuru wake ndianoti watinarwo fete kana kuti chandawengerwa ndianga achiridza ridhi mazuva aya nokuti mukoma Josephat wanga wambofamba right zvadaro ndobva tanzi apachina munhu wemadrums zvikanzi iwewe ndiwe uchanoridza madrums handei ndikati manje ndiri pagedhi handigone kuridza madrums zvikanzi hai ndouchanoridza madrums iwewe takaenda zveshuwa toziva kuti musiwo takanoridza kuLions Day pamurere kabhiyawo tasvika pamurere kabhiyawo ndichinzi ndine drama ndakaenda ndichitya rodhi yese kusvika tasvika ipapo madrums achanga akaboka zvasetwa paipai wakomana achiti hatondotokubatsira bva utibatsira bvazvasiseta vakabva imwe muchinda achiti ini ndaimboridzana mashura ndikati wairidze iwe ndaridza madrums kati yakuno basa riripo panapa ndabva ndaenda naye kuna mukoma ndikati mukoma uyu mukomana ari kuzviti ndaimboridzana mashura anoridza madrums ko zvanga zvakanaka sei kuti aridze uyu munhu atooneka experience kuti arake kuenda pastage pamberi pevanhu paneni munhu wamabvisa pagedhi kuti ndinoridza madrums zvikanzi ndamukoma ndati haiwa uyu haagone bhiti redu unoridza iweyo ndikati manje ndasandambozviita zvikanzi haiwa unoridza iweyo ndo mazuva aipisa nziyo dzedzi ndanasevenza mukadzi wangu munofamba muchinitaura ndobva ndamuti muchinda uya no iwe usasudurike pandiri chiramba uinei totopinda chemushatidza chete ndobva madhezi yako muchiritwa zvezvekuti nzwisa ndabva ndapinda zveshowa mukati time dzekuti nzwisa dzedze mishini yanga yatolaino ndabva ndapinda naye muchinda uya ati no mukoma mutraye mukomana zvikanzi alright ndagara zveshowa muchinda uya akabva atadzawo kuita sei kudairira zvaidiwa nemagitari aya zvikanzi andikazvona ndakudza kuti agone musamboita ndati asi mini kanisa ndamboita sei ndamboridzawo sinzi zvikanzi haiwa ndiwonotoridza zveshowa amene zvakafambawo sei musiwo pashow iyoyo madhirama aya ndakaaridza saka show yaita sei yapera pachiudofodofo asi show yakapinda vanhu vakapinda yakaita vanhu vakapinda mamunzi akamukoma akenge mpombera mwana marondera rasta achingunoda dodongodza kuti akapinda sei right drum repinga udzoke ndo rakatozvipengera marwero arinoita acho ndo akatopenga vakomana acho amwe akaridesigna sei zveshuwa unofoira right Tina ndakazomubvunza Tina chemuzukuru mukuru ndikati kwewe aikomboza sei sekuru dai ukazona kugara pasi vakunyora vanenge vafamba ine ndaiwanzofamba nawo
vanogona kuti chifamba nawo panapa vanenge vachitoimba vachienda wodzoka pamwe wachidzoka moskonzi tora gitari wotora wotonza kuti asi kuzomutaura nemuromo zvoridzika chirudzi izvozvo utsaiwo ndauzama kuti iwo zongozama kuti aiwa imi musaka chitanga imaimba nizoni muda kuimba muchiti chii kuzona kuti vari kutoimba mwanangu usaikoko ndachichi but dzimwe dzacho idzi vaizonzwa isusu manje pakuisa masamburidhemu tiri pakati mashozi paipedza kuti vanhu vakunakirwa ndopataibura maridhemu aya manje uzonzwa vakumberi wodonzwa kuti munhu akutotanga kutoimbawo zvimwe zvinhu paipai saka zvaingoenda zvakujereka pasho kuti patakudheye kuti sabhuridhemu yacho ndeiyi saka masambu aya ndo aibva azomodifaiwa unase kujosephat kuti aite mamwe marekodzi manyowani saka kurati zvimwe zvinhu zvinotangira pashow ndaitoti wadaitotoridza mamwe maridhi baika kuti chinhu chotobudira pashow chapashow onzi iwe zvasete pepe kana kutoziva mudzi onzi usakanganuzva uri kuita usakanganuzva waridza izvozvi saka utonoti vanenge vautoneka kuti zvazvitsva zvazvitsva munoziva nenguva yekunzi shungu dzainge dzine munin'ina wangu nguva iyoyo akamboti taita magitara iwayo nobva afunga kati no inini mukoma ndakumboenda kuchikoro ndobva aenda kuchikoro kune imwe famu kunonzi kusodbari uko saka aenda ikoko akadzidza kwaiti wakadzidza woenda kubasa wakadzidza woenda kubasa asi kurarama kwacho kwaive pachikoro ipapo wangu akati ome kune vana vechikoro
saka akazobvunga kuti bheda nditize ndobva atiza atakura tirangi yake vakomana variko ivavo vachimurova vachimuita sei vachimudzidzisa gitare kunziridza chete saka adzoka ndopa akatanga kunyora kambo kake kufamba famba mwana kufamba famba mwana kufamba famba mwana kufamba famba mwana usiku ndagara pasi kufunga ndakati mangwana ndoitei kuronga magariro aripo kuona wose oma saka inini kana ndichiimba imwe nguwa wanombanzwa kunge panotuka ndine chirimi saka ndikaimba dzimwe zvinhu mazwi angu haagona kubuda musha asi panoti kuronga magariro aripo saka vanhu vanonzwawo nepasaidi asi ishungu idzo dzokuti adzoka kwanga akutochema achindiimbira kuti ndarohwa ndazoda isozvo ndatokuwara miri saka ishungu idzi kufamba famba mwana National FM. Uchesti pa National FM. Muchanzwa bata. Shamarika, chiko nai. Hope zandakarota nozoroka. Ndangoti batwe nehope so. Ndakunzwa mwanangu, teerera mashoko andinokuyambira. Ndinokupa pfuma ichakuchengeta kusvika wakura, ichakuchenjedza, inovaraidza, inokunyaradza paunochema, inopa hama neshamwari, dzidziso nezviziviso. Usambofa wakasiyana nayo. National FM. Right, amara watereri kaiwaka andofunga mangozi nzira omega kuti anzi kambo kanonzi kufamba famba mwana. Right. Kuzoti pane kamwe zvikaro kambo kanoti ndega ndakataura namukoma Josephat ndichivabvunza nezvekambo ikaka kanonziko ndega kana ndikaita show ndikaimba pagungano ndikarega kuridza rekodhi inonzi ndega ndina kumboita show iyo chimbo ichocho ndakachiimba ndakadzamirwa stereke ndaimba kuti inini ndega ndinogona kuchengeta vana vangu vamwe vese vanochengeta vavo ini ndinofanira kuchengeta vangu ndaitaura ndakarerekera kumhuri yedu kuona kuti tiri kutadza kuita zvekwedu tichiita zvekuvamwe tichiyambutsa vamwe isusu umwe anouya ine dambudziko tomubatsira zviitwa bridge isusu taingomira sebridge rekuyambuka asi tichiona kuti dambudziko rimwe chetero ratiri kubatsira vamwe tinarowo mhuri yedu tiri kukoniwa ndo pandakaimba kuti ndega ndine vana vangu ndinorera ndega uyowo ane vana vake anorera ega saka inondibata ndikarega kuiridza pandinoridza show pavanhu ndinenge ndinonzwa kunge handina kuridza show amai vanofarira songwe iya inonzi ndega amai vedu vanoida nekuti ivo vanoti hanzi nguva yakafa baba wenyu ndatisina tarisira kuti baba wenyu achashaya saka ndamwe ndakasiyirwa nevamwe vana muchikura yakango nekukura kwamakazoita makabva mandichikura mwoyo wangu nokuti pamakaimba ndega ane vana vake anorera ega ndakabva ndaona kunzwisisa kuti sakawo zvinogona kuwanika kusiyiwa uri nherera kana shirikadzi saka ndo yavanoda mai vedu imimi pamakanyora nziyo iyoyo makange mazviona here kuti muri kuimba zvinhu zvakaitika mumhuri kwenyu kana kuti maangoitawo zvongotiwo musingafungiri Josephat anotaura kuti inini ndaingoimba nekuti munhu imwe nguva so munhu aigona kusangana nemaproblems ekuti aigona kuita kuti pamba pake mwana wakati kurire mhosva achingosangana nemadambudziko saka aitoimba achitofungawo zvaaifunga but ichi zvakazongobata mai vedu nekuti pawakainzwa wakabva idini wangoifarira ndakaimba kamwe kambo kanoti kuroora zvedu vakomana sinhamo iripo kambo ikako ndainge ndichitotaura ndichiziva kuti mukurarama mangu so ini ndaifunga kuti chiwaka mumba hamuna nhamo zvese ndizvo ndaitofunga saka ndekufamba kwenguva ndazoroora ndakaziva kuti mumba makaoma saka ndakataura mashoko anoti ndakanamata chekumusha ndikati
a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin malikin yawmiddin ya akana abudu wa yakana sa'in hidna siratal mustaqim siratal ladina al-amta alhim hayril maghdubi walahim waradhali. Ndaona zino zvese zvaoma ndakana matachekumusha ndikati nekuti zviro zvokuti kana muchinzwa ndichitaura ndinotaura kuti vanguwo wanzwe manyuku nazvo vanguwo inini ndinoimba shona ndichiimba chirudzi changu nokuti ndinoda kuti vanguwo especially mayawe iwayo ndinotoda kuti vanzwewo kuti tine mwana wedu ari mangozinzirawo pane kambo kanonzi kuroora zvangu asi nhamo iripo asi ndakanamata chekumusha ya vasangana nematambudziko inotambika right. Pane kamakambo kanonzi muchandipei ngenbokukwapaidzira kacho kanonzi muchandipei vadzimu vangu chandichazoti nini ka ndigere mabasa aJosephat aya muchandipei wadzimu wangu chandichazotyawo ndigere kutambudzika kweupenyu kuti mungono kuchunga kuti ndikadaiso zvaita ungona stiruche hapana chiri kumbofaka nyika kana saka vamwe vari kurota magwaya iwe uri kurota miramba munoziva kuti ukaona uchirota miramba kazhinji vanhu vanoti munyama nokuti muramba haubatike nhando but gwaya rikangoti nzveye mvura ndikangodaiso ndoona toribata saka inini handibate gwaya ndaingobata miramba saka inhoroondo yeupenyu yataedza kutsanangurirana zvedu so
National FM kugoma uchita kuti tapi National FM. Inini ndonyanyo bato watani kwatakabva nenamo pakati papo pane song inonzi msikana wangu nekuti ndinoyeuka kuti imba yangu haina kuparadzwa nekuda kwangu ba pane zvaiitika ndaive nemusikana wangu wandaida pachangu panzvimbo yandaigara vainge vasingandide vamwe vaiti usamude nekuti inyope vamwe vaiti usamude nekuti inyope vamwe vaiti usamude nekuti anoshusha vamwe vaiti usamude nekuti anoshusha shamwari ndaida kuti iwe wangu iwewe pamusana pevanhu zvakaramba inondi yakatondinetsesa mukurarama tofunga ndaiti ndikaimba song iyoyo ndaitonzwa kuda kuchema kana kutochema zvangu nekuti inguva yekuti ndichitanga ndakarora ndine 15 years but chakandinetsa kuti imba yangu yakangoparara zvandisina kunzwisisa kusvika iko zvino izvi mai vana vangu wandakatanga kugara navo vari kugara kumwe kuno zvinotovarwadza manje bhozi tinogona kutaura tesewo vari pavanenge vari ndichivamhoresawo vachiona zvandiri vachingotambudzika ndofunga kumashure saka zvaingondibata-bata.
shungu ndi Josephat iyeyo tichitaurira na nyaya because ishungu dzake kuti pamwe dai ndakadzidza ndine yangu mota asi vabereki vedu akazashaya mari ishuwa yoyo vabereki vedu akatishaira mari saka fara yamai ndatenga dress neshoma we nekuti chikoro chachina kuzonyatsa kusvikaka saka akazowanawo shoma iyoyo vatengera hembe mai dai ndakadzidza ndine yangu mota asi vabereki vakashaya mari saka taingoedzawo kuti apo nepapo vaonewo nayo kuti chikoro chakanaka kana uchinge watone mukana ufana kutenga watodzidza kuti ubatsirewo vabereki sezvo ndo vanenge vatikudza upenyu watiri. kwatakabva nenhamo ndo ratakatanga kutsikisana nzi kwatakabva nenhamo. Kwatakabva nenhamo zvinoreva kuti kazhinji zhinji kuzoti unzi munhu uyo wakutoonekwawo nevanhu unenge wambotanga uchitambudzika pamwe uchipfeka zvigamba. Ndambokuudzai chimwe chinhu chisingazive vanhu kuti taitonu sei achitaura kuti nhamo inini ndi munhu akakura achitengesa huni, achitengesa mutsvairo, ndakambotengesa mabondi, ndinogona kutogadzira mabondi acho, ndakamboita zvakati wande wande zvichikuti ndirarame nazvo. Saka ndaigona kutakura mapango manyoro ndichienda zvakaita kuseni Mary's kuya tichitengesa chibahwe, ndakaita zvakawanda. Saka kwatakabva kure nenhamo. Saka ndaingopera dzidzo kuitira kuti kana munhu ukasatambudzika kazhinji kacho kumberi kwako unogona kunge usina future yakanaka.
ndoka nziko kwataka pakurene namo 3 minutes to 12 ndo kwapa chava munani cha driver rap sono mali sine yazo kama mado atere gani pere pa ndete kama akabvunza ngoma Jose munoona segamba tinotenda zvikuru zvinoitwa neNational FM nokuti inotirangaridza vamwe vanhu vahama dzedu dzakashayika variwo vaitigonera. Saka gamba remumhanzi zvinotipa dzidziso nezvatingagone kuita isusu vapenyu tasara kuti tisazopinda mumaproblems avaisangana nawo, mamistakes avaita, titrai kuzvikorekta tisati tawawo pasi. Program iyoyi ndinoifarira nokuti ndinoti kana ndakarara kumba uko ndichiteerera vamwe muchitaura ndendakaisa paredhiyo ndichiteerera kunzwa kuti ninge akafa zvakadai zvikafamba zvakadai, ninge akadai zvikafamba zvakadai, ninge akadai, zvinondipa kuti ndigare ndichiyeuka zvinhu zvakawanda ende zvinoita kuti tizive zvinhu zvakawanda nokuti tine vana vamwe avatomboziva kuti akanzwa kunzi kwangu negamba rakati harizivi, but sezvamunoita izvozvo zvinotopa kuti vanhu vazhinji vanotozvinzwa kuti zviri right, zvinofadza, ndokuti zvinoita kuti ari kuko neari kuko azive zvakaitika paupenyu. Bhozi mwana anonzwa kunzi kwangu naEphraim Joe, but hazi kuti Ephraim Joe wacho akazoenda kupi zvakafamba sei hazvizivi, but akateerera pagamba remumhanzi anozonzwa manje nhoroondo yaEphraim Joe kuti Ephraim Joe akatanga akadai, akanga achiridza gita raana ninge achiita zvakadai, achizofamba akadai, akazopa zvakadai, akazovigwa kwakadai. Zvinhu zvakanaka izvozvo because mune muchipa vanhu picture yekuti vanhu vazive kuti munhu akafa panoda kubuda nhoroondo yake, izikanwe kuti akambenge akamira sei, akambenge ari ani. Nokuti izvozvo mukamubvunza kana naJohn Gazadi chaiye kuti unoziva John Gazadi, ndakangonzwa rekodhi yacho iye animuzivi, asi vakambomuona John Gazadi vanoziva kuti John Gazadi anga akadai akadai akadai, but kuzofa kwakaita nazo takafa sei. Wamaotofunza kuti mupenyu. You see now. Saka ukazenga wakunzwa manje pakutaurwa history yake manje, unonga wakuziva kuti John Gazadi chakazenga akadai akafamba akadai akafamba akadai. Ndine mwana wake, ndimupane mwana wake ari kukowa John Gazadi, mamuziva kupi ari kuchitungwiza. Ane mwana wake, mukamuona mwana wake mazuva ndi John Gazadi. Akamboona zita rake ndinoziva danza. Akamboona face ya John Gazadi, andoziva ndiye mwana waKazadi chai. Atiri kwamabereka ngozi ma12 pani salvemuka munani cha driver rap sono mali dali chose ja kusaka link yaende chireve kuti alolejeso kuti lingwa ikutende chekwapeleko agambe kuenda link kutumisa mtenga wakuti link pa 0712393852 0712393852 kana muchida link tumira message yakanti link apa 0712393852.
Zona banda nasi. Ira mai venyo, bazukuru ngaba uye.
Inini kandarowa nzira hangu regai kandokuseka muna mkoma Edmond Pengezi ndo amchatandara nawo wakudze kundosvika nanguva dza3 kwako inini hangu ka ndinotungira kumusoro sina nyanga pasi ndokusiya makateerera kamashamba nzongo Rist Brothers aive mashamba nzongunze koyeto mashamba nzongunze koyeto amaiguru akasvika kumba kwamwene amaiguru akasvika kumba kwamwene nokuchiti kumuningina wavosiyana naye murume wako wemimanzi nokuchiti kumuningina wavosiyana naye murume
shubikiringi naye maradhi mavuto namo
sakubona mameli we National FM. Alright. Igama ndingu Edmond Mpengesi the Hunter. Enale ke ixesha leko 12:30. Rodzine minzwa inobaya. Patinotsika pamwe pacho Mwari. Pasere mafeso anobaya. Tatinokumbira nzira dzedu. Patinofamba zve. Tenesayo. Tifambe nesayo. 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 Apamwe pacho patinofamba Mwari we. Zvinenge zvisina kuchena. Zvinenge zvine tunyaya. Anonzi Mr. Holly. Chenesai nzira dzedu imi Mwari. Musi wa 15 ndiro gora 2025 April. Musi wa 15 Chenesai nzira Mwari Baba tikwanise kufamba Tifambe nesayo. Tifambe nesayo. Tifambe nesayo. Tifambe nesayo. Amen. Nesayo. Tifambe nesayo. Tifambe nesayo.